Eh, bo. Bo. Taura Everything good. Tai nhasi Sunday kazoita chikoro zva ndatombochema namadi kuti eh ndimbondibudawo kana katini kangu ndimbono zvandikaite because mamwe makudo ese akatobudwa vaizi asina ndisaka asiri kunyanyonetsa netsa zvekuramba akatsoma kuti madi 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 because auziva kuti vakanakiswa kudhara inini ndindega ndasarawo nhasi mujuni ndomboitawo chi zvandida kuita Nezuro ndakuuya. Nezuro ndakanouya. Mvoitwa sei? Mvana kuona ka iwewe. Iwe patabudana. Zvekusaidi kwedu zvemazuva ese nyange uyu asipo. Ndikutaura zvekwa uyu ari one tiri two. Ndinanga ndichitaura kusaidi kwangu. Plus majini anonouya ne matennis hanzi haana zvaataura angoti ingwani ndabva ndati network ndiyo inenge yakakata kata paziva pai pai mm. patakazoita zvekuita video call kudai nekudai asi andambotaura newe pavideo call eh, yanga isati saka ina kuita yanga iri whatsapp yanga whatsapp andika eh. plus network unokunonetsa zvekuti izvi zvatichida kuti zviite ka one na one zvazvaramba saka nyaya yako ndiyi naye yanhasi yanhasi mm. yanhasi ndandavinga pamagaizi ndini ndasaririra kubudiwa Ndakabudwa. Ndobudwa chiko? Ndakabudwa 10. Yangu yesandi. Ndanaza kuti andichanetsa. Wakabude. Eh, kwasara imwe yacho. Kwasara 10. Ndawamba 10. Nizuro akauya nizuro. Eh, nizuro ndakauya. Ndakaonouya kandaka ndakatarisira imimi. Ndisina kutarisira uyu. Zvototi zvauyu ka zvazvezvezungu unosangana panapa. Mm. Ndandakamupa kuti azokutambidza. Oh. Eh. Saka ndiye ari kufanira kungopedzisa. Eh, kamashitsi acho. Oh. Eh. Saka iwewe. Eh. Uyu ngatisamupinze busy. Ndizvo ka? Eh. Mm. Saka yopedza nyaya dzako wega. Iwe neni uyu ngatimusiyei. Pasiye. Imi mati. Tisana mati tese. Zvafanana like apa pateni yandikutaura. Uyu ndafanana sei? Akufanira kundiona. Handizvo ka friend. Because ndanda kutonetsa munhu asina na problem. Watonumutsa kuseni. Zvitori right. Zviri right. Zvitori bho. Zvitori zvakatonaka, zvotonaka. Ndaona kupfeka bho futi. Eh, haya makuseni kani ndini ndauya zvema fast fast zvekunouya makuseni pamba pevanhu. Zvekuti paridza zvakakoshera chii? Ka oxygen chii? Makuseni keke uzati kakakurova anoziya. Eh. Unokatobenefita zvekutoti watopfuura umwe wangu. Otherwise, ndakanzwa vanhu vachitaura kanzi flint ari kushandisa. Vanhu ndozvavanotaura ndakamuudza iye ndakati zvoni vanhu savateerere zvavanenge vachitaura because chi havasi kunakidzwa nechi the way yatiri kutamba nayo vanoda kuti titese tisawirirane vachiziva because macomments auya ari good ese ndakataura kuti vanhu ivavo kana vari local ngavauye vataure vega vauye kuno kwatiri isu ah, vari velocal vanotaura muri muroad vanotaura ndisipo eh vanotaura musipo vanotozviita vasina kuswera vanotozviita akurwadziwa varwadziwa kurwadziwa neni kana flint kana kuti namadmado ndaina vanorwadziwa navo ah, anorwadziwa nestress vafanira kuva vachirwadziwa nemurungu someone kati iwewe haiwe palevel chaicho level ipi futi yekuti madi unokuita zvinhu zvake yega izvizvo pesina zvinhu zvake completely waiziva zvekuti vanhu vachiti kose madi akuitira madi siyana tengamuna waiziva plus vanhu vagara vanongoverenga pasina kutadzirwa bhutsu iyo manje haite kapa wakabuda wonzo unotengwa kana bhutsu ye6 dollars patonasi patonasi ando ndokwanisa unozviita fanika ipapa pano ndinozviita anoti ndo dzimwe mari dzamunenge muchitidhiza anogona iyoyo iri mari apana yango ndangonaiwa chete apa fanira kuti madhaga but tori kapo ikuti ndakanoipolisha kunoipukuta pukuta but yasakana ndirambe zvadaro nonetsa ndinofanira kuchinja nika mm. Pane handitoona tumavhesi utu nditume waiti vakaregedza kuti wache ati hapana. Maya ndiri kuwacha. But apa but because vanhu vacho makawanda ka. Hatitupa munhu. Thank you Nkoma. But next time ndokuinzira kana kana 10 rwangu. 10 twangu. Eh. Kuma exact wadai. Nema-t-shirts acho. Nema t-shirts acho akadai so. Eh. Ejira acho. Eh, ndindakatarisira. Ndozoita munyebe. Awa this apa ndanguya zvenhingi zvefaster faster handikuziva kuti mfesa kugosta nakakira. Eh. Budu adashi. Dadashi. Ndasara ndega sha. Ah, masana nisi. Zvinodaro. Zvekudaro. Zvinodaro. But eh, unoziva kuti chii? Handezvamwari. Aiziva. Tongozviti tongozvisiyira naMwari vaiziva Mwari ndiye anotitonga ndinoziva. Isu tongodai sure but Mwari ndiye vanenge vachiziva kuti zvinhu zvavaona. Aiziva. Eh, isu tingori just. Ndikire zvangu ndi Eh, unomudini window. Tora. babo. Eh. Wasvika. Akatambire ndiri inini. Oh. Handizvo ka. Eh. Because uyu akatokupa kudhara saka yakafanira kungosvika kune chi paifanira kusvika kusaidi raina because uyu anenge akusanakirwa kuti makuti muda kundishandisa muda kundiitisa munhu mukuru kuziva handi kuziva kuti kudhara tino Eh. zvekuti tofanira kuziva kuti zvatiri kuita tiri kunyatsonoita zvinhu chaizvo here kana kuti zvatiri kuita ndizvo here vaiziva Eh, ndizvo. ndimudhara tinawo isi tivapfana vadiki unofanira kuziva aiziva zvekuti zvekunakidzwa nezvekudaiswa nemajokes tofanira kuziva pekumagumira pekumaitira zvekutaura tofanira kunge uchiziva zvinoda kutaurwa zvisingadiwe pana mudhara unofanira kuziva kuti mudhara kana aripo hapataurwe izvi hapaitwe izvi hapataurwe nananhingi vasinganakirwe navo waiziva zvekuti havaite zvekutoti ndokutowirirana kwedu handizvo mudhara. Saka baba apa uchaita sei nemari? Apa apa nditofungirwa ha nhasi ndiri kungoitawo zvebhile ndikati Kwasatani. eh. Asi uyu mafriends manje kuti azondimisa kana kuti andicontrole inini handigoni because chi ndotamba ndiri one andoedza plus handina makuhwa handitati vasina kuswera ndotamba nanhu anotambika navo vanhu hunhu vaiziva kuti anokwanisa ndokwanisa kupinda naye mumba apo ndikamuti ndimboiona urwa bhavhu haana chaanobata zvinhu zvevanhu hakomenti haongorore ndovanhu vandotamba navo mati ndakuenda. Ah, wokuenda kupi? Ndasani. Amai ndobvisa ka zvandakapfeka uchiita kumbotaurira kundo. Maya una chi ini ndakutoendawo padheni ndoti munhu siya chi masina aya ndasiya masina aya iwe matondigonera ndakutonoichinja ndototengera vanhu chingwa ndovatengera nemazai waiza $8 ndoisa chi muhomwe ndotangira ipapo kana kwandofamba kana kwandoenda ndendiri safe waiza. Kuchikwereti hauna. Haa so far apa ndina so far ndina. Ndadzaka kufamba maraini nyaya yezvikwereti. Plus ndanditsvage nzira madhi anozori kubva kudhara handiwa kutsvage rodhi ka kuti da kunzvenga nhingi ndiri nanhingi handi unongoenda nekwese. Ndozvandingoita. Gara pasi apo mene unoda inda uda kunjairike. Imafana mudongorera zvafana zvina hunhu apa nokona kugirita vanhu unofanira kumhoresa someone kana masvika paplace yevamwani handi ndiwo wauya. Safana kuti munhu obva uya achida kuenda kusiri navo obva apfuurira obva anoshiya munhu waakuita se wanga anyatsofambira ndika. Pakudzoka anenge anoda kuzobvunza kuti ko wakumana ko ko mudhara useri ko ari kupi waizi ada kubvunza but pekutanga apfuurira sezvaakusaita izi anoda kudza kuti kopo wambopfuurira neapo wationa ko watisiri. Yeah, ndizvo. Saka unoda kuti tiite sei manje? Apa pasofa imi makufanira kungoita zvamunongoita. But nandidi zvekuti pese pese paunondiona unenge uchinditonyoresa. Handiti. Ndokuda manje but unongogara uchingonditonyoresa. Aiyo. Ini ndinomutonyoresa ini ndinomutonyoresa. Mese saka ndoita sei? Takakutadzirei? Saka ndochinja zvinhu here maitiro andozviita handiti? Tofanira kungoita sometimes tofanira kugara tingorwa madrinks. Chete chete unoenda kuzopa kutenge nemari handika. Handina mari. Utoshupika. Wataura chokwadi mukoma o vanhu unozokuvengesa nevanhu. Pamwe pacho kuti ndisakupe futi ka. Hazviite. Because vanhu vanenge vataura kuti- Enda akuna chi hazviite kuti usandipe mari. Kuti uri wako waiziya. Yes, aya. Ndiyebere Flint. Ah, ndizvozvo. Ndofeya. Una sisi tikufarirana zvemachokwadi waiziya. Asi kuti kutamba zvemari waiziya. Mari inowedzera kuti tinyatsofarirana futi wandoiziya futi. Ende panoitwa mabiko pese wakatsvagwa haubati. Ndisikwamene handina laki nawo. Anenge ada mari, ukazamupa mari anoshaika. Ava ngavanogocha vanoita kapati panapa ketumabhurira twavo. Daiso angadai nani papondo apa ndakamubatsira kudaiso kumutsvagira tuhuni kumuperekedza. Fana kuti Flint ndakazomuenda ndakamudhura ndati Flint ndakuenda. But pati yakapera bo. Anambogunun'una ndava ndangoti kubasa. Like papa panoudza kuti ndikutoswedera futi kubasa. Saka kana pasina mari haumiri. Ayo kwete handimiri. Ndakanoti pane vanhu vakawanda ndakaona like pane vanhu vanenge vakawanda kuti handivaziya. Vanhu vose vangoona kungowanda zvinhu zvinhu zvakunetse. But ndo purpose yepati ka. Pati hauite uri one. Pati haite uri one. But zvakafanana like mazuva ano hamusi kudomborwa sound system zvataimboita kudhara zvekuti sound takaisana muvheranda umu waiziya pachingorwo sandu sandu sandu. Aiwa, sandu. ndichaisa. Handiti. Next week. Level iroro. Ndati Apedza kudhara. Ndati madhimoni inatsoita kuzikanwa. Inini manje. Vari kuti chii vanhu? Ah, sando dzavo dzakudhara idzodzo. Vanounza. Aiziya. Vari vanhu ka. Eh, saka vanenge vari Ah, imbonyara zvekuzika ndakapamizira dhora apa dhora racho ndoita. Izvi nezvi. Ndoisa paside. Zvozoita. Ndozoti ndoribata 10 10. Ona dhora imari muno. Imari. Kupfuura $10 yauna. Ndozviziva. Haina mari, iwe utori nemari yakawanda kupfuura yangu. Yes, I. As I am. Yeah, I'm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 4. Ichiri mari dzeku mastachi. $5. 5 mari. Chop up. Thank you, Ndara. Flint. Aiwa, ini shamwari zvangu nini zviri Ndati chii? Ndakashora kana ndakadaiswa handife ndaita rimwe laki. Mbopedzera na Flint wako ndichi Mboita yakuita. ndoda kuzotsvoka. Handiti. Eh. Ipo.